Puda. Hey, Ganadi. We are going to eat first. Chigo, never know. Dine nyarang. Nyarago ndere kuti chigo. Kuti pasta rako. Hey. Mudle kuti kana harika ndaka jikara mari rangu. Hey. Saka mudle kuti kana yaite muti. Wait, waka jikara mari. Hey, saka kana yaite muti, ndouya kumba kwake ndomukwato. Mira gani. Waka jikara mari we. Hey. Waka jikara mari kupi. Kugarden kwangu kudeni. Wakasi damari mgadini. Eh, pasta rako andiudza kuti ita kuti ite muti. Saka kana aite muti kuti nditeme mari ndomukwatura. Ganda, waimboenda church kupi before you? Aiwa, anotondizwa kuti ndini ganda from go. Aiwa bo, ndati waimboenda church kupi before you? Eh, hey, secret church redu kugoka. Wona kamfana wangu, kana mapasta ekunoku kwarara nditi kana achiti ndonzvo. Si damari, awasi kutaura kuti enda kumugadini unochera udyare mari. Saka vari kutaura kuti ji. Vari kutaura kuti unofanira kuenda kunovapa mari ivo. Ah, why? Mutemo kawe mbaibheri. Hausati wambozviverenga mbaibheri. Hausati. Haja kutsvagira vhisi racho. Saka iwe wakadyara mari. Eh. Aiwa, enda unoifukunura shamwari. Kukana yapo. Eh? Kukana yaita muti. Aiwa ite muti kazvanduku kutaurira kusidha kuri kutaurwa unoenda kunopa papa mari. But ndaita 2 weeks ndichiwota ndichiisa. Saka yatoora ka, yatoora ganda. Saka pasta rako ari kunipa mari rangu. Ih, ha wangu ndikatokupa ko mari yacho nandinga. Yebo. Eh, yanga iri mari? Ame eh, ne. 10 20 100. Aiwa ganda wakunyepa. Ai, une proof nazve eh. Yekuti chii? Hande kumba kwa. Unotine chera. Eh, aiwa ndi.